The question we are about to do is this one. Before we get into it, just a gentle reminder. Bvunzo wedu uri kuti it is given that log x is equal to 6 and log y is equal to -2. Evaluate part A, log xy in a 2 marks, and part B, log 1 over the square root of x in a 2 marks. Saka question iyi tinoita sei? Maitiro atinoita this question ndeyekuti taudzwa kuti the log of x is equal to 6 ndokuudzwa kuti the log of y is equal to -2. We have been told this. Then part A iri kuti what is going to be log xy. So let us start with this one. Kuti tikwanise kusolve log xy, we should know my laws of logarithms, which we are going to use panapa. If we have the log of a adding to the log of b, panapa it's going to be base 10 at now specifier. This is equal to log ab. Saka kana tine ma log ane the same base ari kuaddana, we are just going to take a na b, it becomes log ab. So ndo zviri kuitika panapa, but we are applying this law as takaishunika kudai so. Saka the difficulty inoita encounter most students when dealing with logarithms, especially kana akauya achitangira kukupedzisira kwemutemo, vazhinji havazooni kuti mutemo uyu ndo watinoda kuapply asi wakashunikwa. So kana taita take note that this is the law we want to apply, kauya panapa tinge takuti log xy is equal to it's log x plus log y. Mazona. Then manje kana tapanapa pachanetse taudzwa kuti log x is equal to 6, saka tino replace log x na 6 dot plus taudzwa kuti log y is equal to -2, saka tia replace log y na -2 like this. So this is equal to 6 panosangana plus na minus panoita minus, so it's 6 minus 2. This is equal to, what is 6 minus 2? It's 4. That is going to be our final answer. Saka na tatodai so tinenge tatopedza tatoita zviri kudikwa. Let us go on to B. Saka ndakubvisa this law panapa. I hope maona kuti yashandiswa sei. Kana takuita B, writing it in a different color. B yakati the log of 1 over the square root of x. Saka mutemo watakadzidza isusu ndewekuti log a minus log b is equal to log a over b. Mutemo uyu uchitiudza kuti kana ma logs aine the same base, we take a over b, it becomes log a over b. Saka panapa we are given log 1 over the square root of x. Kureva kuti we are just going to do this. This is going to be equal to log 1 iri pamusoro subtracting log the square root of x, like that. So this is very important. I hope maona mechanics dzashanda panapa. Kuti we applied this law, but tatangira kuno kuti chidzoka. Mazona. So kana tadai so much, this is going to be equal to log 1 subtracting log x to the power 1/2. Because we know kuti the square root of x, zvinoreva kuti x to the power 1/2. Tadaro much, this is going to be equal to what? Log 1 minus 1/2 log x. Why tadaro? Because we know kuti kana tiine power inouya kunoku ichimultiply the whole log. Saka ndo zvangoitika apa.
we applied the law of logarithms which we discussed earlier. Mtemo wacho takati log a to the power n is equal to n log a, like that. Sando mtemo wa apply. Saka ta apply that law, tinenge takungoti this is equal to, what is log 1? Remember we learned that log 1 should be equal to 0. Nepamusana pemtemo unowu. So we also have another law. Unoti the log of a base b being equal to c means b to the power c is equal to a. Saka kana tina log 1 iri base 10 panapa, this is equal to what? It's 10 to the power, let us say this is x, and so to 10 to the power x is equal to 1. Saka teta kuti 10 to the power x is equal to 1, tikada kuinyora in terms of 10 inova 10 to the power 0. Saka tichiti x inenge equal to 0. So what happens hapa is the general law inoti the log of 1 base any number is equal to 0. This becomes the law of logarithms. Mapona. Saka ndo mtemo uchashanda panapa. Uri kutiudza kuti the log of 1 ndiani? Ndi 0. Saka kana takudzoka kunoku tinenge takuti 0. Let us clear this kuti tisakonzeresa confusion. Saka log 1 is 0, so it's 0 minus half. Then what is log x? Tells what log x is 6. So multiplying 6 panapa. 2 into 2, 1, and 2 into 6 is 3. It's 0 minus 1 times 3 and minus 3. Our answer is minus 3, like that. So let me re-emphasize. Zvaitika panapa. Zvaitika ndezvekuti taona kuti since we are having 1 over the square root of x, we have to apply this law. But yatangira kunoku saka taidzosera uku. Ikava log 1 minus log square root of x. Ndokubva tazonyora the square root of x in index form. Ikava x to the power half. Ndokubva taendesa half uko. Saka it's log 1 minus half of log x. Then log 1 it's now 0. So 0 minus half of log x taudza kuti ndi 6. Saka tava taisubstituta. Ndokungoweka kabuditsa our answer. So that is how it is done. If you have any questions, please utilize the comments section, or you can send me a direct message on my numbers. The question we want to do is this one. Question yedu yakati iyo, evaluate a log 16 dividing log 4 2 marks, and b log 5 minus log 0.5 2 marks. So question yedu kana takuda kuiweka a yakati iyo log 16 dividing log 4. Saka before taiweka question pane zvinhu zvandoda kukurangaridzai. Ma laws of logarithms atakaita ma laws of logarithms ano apply kana kuti basically anenge achitaura addition and subtraction. Even though tichiziva kuti addition ichazolingiwa to multiplication and subtraction ichavalingiwa to division. Ndiri kuti kudini? Mtemo wekutanga watakadzidza waiti log a plus log b is equal to log ab. Saka tiri kubva kuaddition, kuedda log a na log b. Tiri kuedda ma logs ane the same base. Those zvinozoita kuti timultiply a na b tiwane log ab. Even if we look at the second law yatakadzidza, log a minus log b is equal to log a over b. So what's happening is to subtract my logs ane the same base. Ta subtract my logs ane the same base, ndo pari kuzouya chi log a over b. Saka primarily
Mtemo yedu iri kubata addition and subtraction, but because of isomorphism and ndozvinozoita kuti addition ive linked to multiplication, subtraction ive linked to division. Saka ikauya yakati log 16 dividing log 4, hatina law inotanga nedivision. Hatina mtemo unotanga nedivision. Mtemo yedu inotanga neaddition kana kuti subtraction. So zvakufanirwa kuitika panapa ndezvekuti the moment yatinoona kuti the relationship between log 16 na log 4 is going to be division, inoyi it is going to be equal to log 16 over log 4. Saka instead of kuinyora iri ine division sign, tinonyora ine that division line. Tinenge tatova a step closer to our correct answer. Then tadaro, we look at our numbers. Pamusoro tina 16, pazasi tina 4. Saka toita sei, we have to express ma numbers aya are linked to a certain number. Mapaona, we have to express them akafanana are linked to a certain number. So when we look at 16 and look at 4, we can see quite easily that this is going to be what? 16 can be expressed in terms of 4. 16 can be expressed in terms of 4. Saka that is what we are going to do. This is going to be equal to the log of, instead of writing 16 dot 4 squared over log 4, we have to write 16 and 4. Tofanirwa kumafananidza kuti ave neukama. Ukama hwacho ndewekuti 16 tinogona kumuexpressa in terms of 4. Then tadai so much, we apply that law of logarithms inotiudza kuti a power can be transferred here. Kureva kuti panapa tinenge tava na 2 log 4 like this. This is over log 4. Saka since tava ne log 4 iri kuita divide into itself, ma log 4 anobva achekana, our answer just becomes 2 like this. Saka kana kuine vamwe varimo inquisitive, vanogona kundifunza this question. Kuti ko panapa inotanga tati, and this is equal to log 16 over log 4 like this. Tova tati ko tika expressa everything in terms of 2. Kureva kuti tinenge takuti log and panapa i2 to the power ani not pa 16. 2 times 24, 4 times 28, 8 times 2 ndiyo 16. Kureva kuti it's 2 to the power 4 panapa over, then log 4 inenge yava log 2 squared. To apply mtemo unoendesa 4 kuside kunoku na 2 kuside uku. Kureva kuti inenge equal to 4 log 2 over 2 log 2. Ma log 2 zvakafanana anochekana, kusara tina 4 over 2, which is equal to 2 like this. Saka either way zvinobuda, but I would encourage kuti mushandise this method. But chero mukashandisa iyi, the same inongotipa a correct answer. Saka it's okay. So that is how we do A. Let us see how we have to do B. Looking at B, B yakati chi? B yakati log 5 minus log 0.5 like this. Saka because the relationship between log 5 na log 0.5 ndi minus, zviri kutiudza kuti we can apply the laws of logarithms. Mtemo waticha apply ndiri kunyora in a different color because munogona kusazvinyora in your examination. Log A subtracting log B is equal to log yekutanga ndo inenge iri numerator over inotevera iri denominator like that. Saka tika apply that law manje, this means this is equal to log 5 over 0.5. Mazona
5 yekutanga ndonumerator, 0.5 iriyo denominator. Then kana tadai so much teta kuti this is equal to log. In fact panapa munotenderwa kuti consider. Ndakakuudzai kuti consider inoshanda kana muchida kuseparate a certain part of the question kuti muisimplify. Saka mogona kungoti consider 5 over 0.5. Muri kuudza examiner kuti kudambodhila na 5 over 0.5 tozoidzosera taisimplify. Saka 5 over 0.5 iri equal to 5 over 5 over 10. Hanti mukuzviona ka? Tangoita re-express 0.5 tikainyora in fractional form. So 0.5 is a decimal, 5 over 10 is a fraction. Then from there, this is equal to, imeni munonyora muchidzira kudai. Ini ndiri kudai solve kuitira space. 5 dividing 5 over 10. Ta replace a division line ne division sign. And kana tadai, this is equal to 5 times 10 over 5. Ma5 anokanzurana. Hanti? Ma5 akanzurana, zvoreva kuti 1 times 10, that becomes our answer. Our answer becomes 10. Saka madai so much tabva paconsider teta kuti therefore log 5 over 0.5 is equal to log 10. And why at log 10? Because to simplify 5 over 0.5 ikatipa 10. And we know that log 10 is equal to what? To 1. We have taught this. Nemaka yechiti log 10 is equal to 1. Tinenge ta-apply the law of logarithms inotiudza kuti log a verse a is equal to 1. Saka since pasina is specified base, we already know kuti panapa base angari 10. Saka since base rafanana nenhamba iri panapa, zvinoreva kuti our answer is going to be 1. So B, the answer is 1. I hope you understood. If any questions, the comments, or send them directly to me. The question we are doing now is that question. It is given that log 6 is equal to 0.7781 and log 5 is equal to 0.6990. Calculate A log 30. Mubvunzo wedu wakamira sei? Mubvunzo wedu uri kuda kuti titsvage log 30 asi taudzwa kuti log 6 iri equal to 0.7781 tikaudzwa kuti log 5 iri equal to 0.6990 like that. Saka kuti titsvage log 30 we have to re-express 30 in terms of 6 and 5. But ma-relationships atinongokwanisa kushandisa chete i-multiplication kana kuti division. Tinofanirwa kunyora 30 ari in terms of 6 and 5. Asi ma-relationships kana kuti arithmetic dzatinoshandisa i-multiplication kana kuti division. Hatikwanisi kushandisa addition kana kuti subtraction. Saka log 30 teta kuinyora iri log 30 unoita kuna kumreplace na 6 times 5. Unozviona ka? Ta replace 30 na 6 times 5 because 6 times 5 inotipa 30. Then from here manje takucha apply that law of logarithms inotiudza kuti if we have log a plus log b, this is equal to log ab. Saka teta kuiapply but in reverse like this. Kana yakuiapply panapa, this is going to be equal to chi log 6 plus log 5. Ukuzona? It's easy. Taudzwa kuti log 6 ndi 0.7781 plus log 5 ndi 0.6990. So this is equal to, we are just going to add these two.
totowana our answer plus 0.6990 like that. Then manje panapa 1 plus 0 1, 8 plus 9 17 carrying 1, then 7 plus 1 8, 8 yatawana plus 9 17 carry 1, then 6 plus 1 7, 7 yatawana plus 7 14 carry 1, 1 plus 0 plus 0 d1. So this is going to be our final answer 1.4771 yatopera. So chandoda kuti mucherechedzese panapa ndechekuti 30 unoyu anongonyorwa in terms of 6 kana 5 tichishandisa either multiplication kana kuti division. Hatikwanise kushandisa addition kana subtraction. Ndopandoda kuti munyanye kubatisisa ipapo. Okay, this is how it's done. Any questions kuma comments kana kuti directly send a direct message to me. Otherwise I hope maona kuti zvoitwa sei. The question we want to do iyo yatakamaka evaluate log 1 over 243 base 3. Then B rekuti solve the equation log 81 base 3 is equal to 2x minus 1. So zvinoitika pano ndezvekuti kana tichida kusolva A toda kuita evaluate log 1 over 243 but it's base 3. So chatinotanga kuita, we should know the mechanics, the dynamics dzatoda kushanda nadzo. Tiri kuda kuexpressa number yatinayo iyi 1 over 243 in terms of 3. Kuitira kuti ikangofanana na 3 panapa muchaona kuti mukaka zvobuda zvega. So our first step yatinoita tichishandisa ma-laws of indices. Tichati log inoyova 243 to the power minus 1 base 3. Saka taita convert from this fraction 1 over 243 tikainyora as 243 to the power minus 1. Tadaro manje tinogona kubva tatoendesa minus 1 uku, but ngatimbomira. Can we express 243 in terms of 3? In other terms, ndi 3 to the power ani inotipa 243. Mapaona zvatoda kuziva. I 3 to the power ani inotipa 243. So tichaita by trial and error. Katora 243 inoi chikaidivhaidha na 3 chinowanani. Toda tataza kuti 3 anombopinda kangani na 243. So 3 into 3 ndi 100. Then 3 into 24 ndi 800. 3 into 3 panapa ndi 1. Kureva kuti it's 81 times 3 inotipa 243. So 243 and iri equal to 81 times 3. Ingori relationship ye division and multiplication yandashandisa. Tikati for example 4 over 2, 2 into 2 ndi 1, 2 into 4 ndi 2. Tikatora this divisor, tikamultiply neanza yatawana quotient, tofunga kuwana this. 2 times 2 becomes 4. So ndozvandangoita panapa. Kuti 3 into 243 ndi 81. Kureva kuti 3 inopinda 81 times into 243. But vandaita izvi, it's going to make it easier kuwana zvatiri kuda. Because it's easier kuziva kuti 81 tinoinyora as 3 to the power 1. Because tikati 3 times 3 towana 9. Toti 3 times 9 towana 27. 27 times 3 tinowana 81. Kureva kuti 81 is 3 to the power 4. But remember panapa it's times 3. Apply my laws of indices. Kana muchida kumadzidza, I'm going to put a link taking you to my lessons atakaita regarding logarithms and also my lessons atakaita regarding indices if you want to revise. But you should know kuti number 3 inoi ingere to the power 1
kana tisina specified power. And you should also know kuti this will be 3 to the power 4 plus 1, applying laws of indices. Saka this is 3 to the power 5. Kureva kuti this is going to be equal to log our base is 3. Then 243 to replace na 3 to the power 5. But remember, yanga iri to the power minus 1. Like this. So now this is equal to log base into 3. Panapa we know kuti we have to multiply the powers. Kurauti ngeya 3 to the power chi minus 5. Like that. And minus 5 inoi ke transfer yakauya uku inenge yava chi minus 5 log 3 base 3. But remember kuti kana base yakafanana nenamba iri panapa, answer anenge ari 1. Wrote here it's minus 5 multiplying 1. Our final answer is minus 5. Like that. Pachena zvinobuda smoothly and clean. It's actually clean. Zvatobuda. Let us see kuti b tinoiweka sei. Kuda weka b. B yakati chi? B yakati log 81 base 3 is equal to, then panapa it's 2x minus 1. So let us ngatitange simplify kuside kunoku. Da kuratidza ima methods maviri. Method yekutanga ndo yandokurudzira. Ngatange simplify kuside kunoku, which is ku left hand side. Tinenge tinani, it's log 3 81 e3 to the power 4. This is equal to 2x minus 1. Like this. 4 ikaenda uko. Dasara tina 4 log 3 base 3 is equal to 2x minus 1. Log 3 base 3 into 1, so it's 4 times 1 equal to 2x minus 1. Kureva kuti ndi 4 is equal to 2x minus 1. Then minus 1 ikaenda uko inenge ya 4 plus 1 is equal to 2x. 5 iri equal to 2x. Tikadivide both sides na 2. We see that our final answer is going to be what? Our final answer, x is going to be equal to 5 over 2. We're going to see so. It improper fraction like that. But tadai much, I hope a manga maiwona because I want to create space panap. Tuda kuweka b in another way. So kuweka b in another way, chinenge tichizviita sei? B tinogona kuiweka with a second method, which is not what I encourage. But tikati log 81 and base 3 is equal to 2x minus 1, like this. We have learned a law of logarithms. Inotiudza kuti 3 to the power whatever zviri kunoku is equal to 81. Kureva kuti 3 to the power 2x minus 1 iri equal to 81. And 3 to the power that is equal to 81. Vamwe vangada kuziva mutemo wacho. Mutemo wacho unoti log a base b being equal to c. This means b to the power c is equal to chi? A. Apona. Saka manje zvaadai so zvinenge zvakufambiswa sei? Mafambiro azvo ndeekuti tinenge takuti 300 to the power 2x minus 1 is equal to 81. Tinofanira kuiexpressa in terms of 3. Saka inenge yava 3 to the power 4. Then kana kunoku tiine a single term, uko tiine another single term, then the base being equal, cannot the same. 3 panapa 3 up. So that my powers edu should be equal. Saka panapa 2x minus 1 is equal to 4. Mukatarisisa tatodzokera apo. Inenge yangova 2x is equal to 4 minus 1 ikaenda ukuita plus 1. 2x is equal to 5, therefore x is equal to chi? 5 over 2. Taenda futiko the same answer. Saka inini I prefer kuti muite this method. Unotanga masimplifier ku left hand side. Then painozotongosvika panapa inenge yava
obvious. Mazvona. Then maiweka mobuditsa your answer. Otherwise, this is how it is done. Any questions, please consider our comments section or our direct line. Otherwise, I hope you got how it's done. The question we want to do is this one, which is marked. Evaluate part 1, log 45 base 3 minus log 5 base 3, 2 marks. Part 2, log 0.2 over log 5, 2 marks. Part B expresses a logarithm of a single number, 3 log 2 plus half of log 81. Saka A manje tinoiweka sei? A yakati toda tanga ni part 1. Yakati tiite evaluate log 45 and 3 apo subtracting log 5 3 apo. Saka I reckon kuti tinotoziva the law of logarithm we should apply. Tema watofanga kuapply uri kutiudza kuti this is equal to log 45 over 5 base 3 like that. Then manje 5 into 5 ndi 1 into 45 ndi 9. Saka this is equal to log 9 base 3. But atiisire apo. Nepamusana pekuti 9 uno you can be written in terms of 3. Saka teta kuti this is equal to log 3 squared apa pana 3. Then 2 uyo manje or transfer achienda uko. So this is equal to 2 log 3 base 3. And we know kuti kana base ikangofanana ne this number, it will be 1. So it's 2 times 1, which is equal to 2. Answer yedu yatobuda. Ferere. You see? As easy as cutting margarine with a hot knife. It's as easy as that. So tatopedza part 1. Hapana zvimwe zvatingataura. Part 2 yakati log 0.2 over log 5. Saka zvinoitika panapa I think muri kutozviziva kuti tinofanirwa kumechesa 0.2 na 5 somehow. But tisati tatombonyanyisa kufunga, totozviona kuti iyo tofanirwa kuinyora in terms of a fraction. Sainova 2 over 10 over log 5. Toratowrite todini. Ngatisimplify inoi 2 into 2 1 into 10 ndi 5. Alright. Saka inova chi log. But 1 over 5 ika tinogona kuinyora takati 5 to the power minus 1. Laws of indices and alright. This is over chi log 5. But minus 1 yava power kai. Tikaikanda uku inobva yava chi minus 1 log 5 over log 5. But ma log 5 aya anobva chekana. Urati answer yedu ndi minus 1. Pepepe. 2 marks momwe. Straightforward. Atomic bomba. Atomic bomba je. Yakataurwa na radzarui uyu ukoma Jesu. Saka ndwa zvabuda. Straightforward hama dzangu. Straightforward. Okay, let us do B. B yakati chi express as a logarithm of a single number. Kurevei, kureva kuti it's 300 log 2 plus half of chi log 81. So toda kusimplify iyo. Tinoirova sei. Saka toda kui like hamgona yakaita yakapamhama ndi toda kuicompress. Saka the first thing we do is 3 we tikamudzosera apapa. Because kana achikwanisa kuinda uku zvorati anokwanisa kuti kudi kudzoka achienda achinoita power up. Saka zvorati tina log 2 to the power 3 up plus hafu oenda uku yova log 81 to the power half. Handiti? Okay. Tadaro manje. Before ta simplify panapa, or we can actually simplify there. Zvoreva kuti teta kuti log chi 2 to the power 3 ndiani 2 times 24 4 times 28. So 8 up plus log. Tinoziva here kuti 81 to the power half zvongoreva to square root of 81. Handiti? Okay. Saka apo yava chi log 8 plus log the square root of 81 ndiani ndi 9. Alright.
but aya malog ari kuedhana kureva kuti multiplication chiripo chakavandira. Regai tichivhomore, zvongoreva kuti its log 8 times 9, which is what? 45, 54, 63, 72. Our final answer the log 72. Pepepe do zvapera. Zvapera. Saka tita toisa mamax momwe. So that is how it's done, my brethren. That is how it's done. If you have any questions, don't forget to reach out via comments or sending a direct message. Otherwise, thank you and take care.